Streets esocial media emanoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Sekuziva kwenyu kuti baba aShero vakanga vane birthday mazuva akachangodarika, also vachilauncha bhama ravo nyowani, handiti? Chinova chinhu chakanaka, chinhu chakafadza vanhu vazhinji, especially mafans ababa aShero, handiti, nemamwewo maartist. But tiri koko, vazukuru, kumutambo uyu kune umwe musikana aifamba achitsvaga macelebrities ese achitora nawo mapics. Akazotanga kuposta mapics andinoda kuti ndikuratidzei. Ah. A filter was a person ka. Ish, hameno kuti taitwa sei. Mirai muchaona maphotos emafilter, emafirita, mafirita emusikana uyu nemacelebrities. Asi chekutanga, usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Said, pano panumber one YouTube channel yenyu. Don't forget also kuenda kunofollow our Instagram account yakanzi Saint TV Official. Ehe, maphotos andoda kuti muone ari kutrenda ndeawo. Vana Sulu varipo, vana JP, ivo baba Macheso naJoseph Madzire. Muri kungoona, wazukura. Ah, musikana akapefoma zvake filter. Munoona Sulu kunatsogadzigwa zvakanaka nana JP, zvokuti unonatsoti ya tumababy face ati kwaivo baba Shero. Arega tinyarare zvedu, azukuru, regai tinyarare. Ndiwo maphotos ari kutrenda. Ndati uyozokuratidzai imuziva kuti zvii zviri kuitika. Totaura nawo comment section kuti munofungei nezvenyaya yemafirite, handiti? Ende papa wakamborohwa nefirita, ubva wabhilivhiswa, ukanosangana nemunhu, ukanoona, oh, ndasangana nemunhu asiriye, hani? Ngatauri no comment section. From Uncle Said, the only Zim uncle, tichiti chi much love.